vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages pane link randichaisa mucomment section kana kuri kunzi you want some prayers, click that link and you'll be taken to that YouTube channel and you can be blessed. Rikedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so, yanzi I am regretting, mufunge zvenyu I am regretting because ndakashandisawo mushonga iya mishonga yavanoti bring back lost lover. Trust me, you do not want to do that. There is a reason as to why your ex is your ex. Kunyange ukashandisira munhu mushonga akadzoka kwauri, anongodzoka aine that same character iyo yakakonzeresa kuti munge muchizorambana. Zvakakonzeresa kuti munge muchizorambana ndo zvichakonzeresa futi kuti munge muchizongonetsana kusvika mazorambana. But zvaizvezvi mukoma changovawo chirelationship chekuti ndakangojegerawo mukoma, kondingagodii, ndakangojegerawo, hapana zvekuzviita. So mukoma nashe nemurume wangu takanetsana, munoziva long time patainge tichiri kuZimbabwe. Ndini ndakabva ndarama, so mukuda kunomurwadzisa ndikabva ndati ndokuda kurisiya ririko kuZimbabwe ikoko richirohwa nenhamo, ndokubva ndauya kunoku kuJoni. Ndakati ndauya kunoku kuJoni mukoma ndokubva ndatanga kushanda, ndikawana basa, ndaitotiwo pakutodzokera kumusha ndainyatsokuzvinzwa kuti ndini mukoma because ndaidzokera ndiine mazigroceries, iyewo achingotambudzika paya, achingodanana nemvana dzemumaruzevha. Ndikati ndiko kwako ikoko, ndikatosvika pakutowanikwa. But mukoma ndakabva ndazorambana nemunhu wandainge ndava kugara naye. Munongoziva kuti first marriage can never be the same as second marriage mukoma. Saka ndakangoti ndangonetsana nemunhu ndikabva ndati munhu uyu demet mani haasiriye baba vevana vangu mani, ndokubva ndarambana naye. Ndoka behavior yakandainge ndiinako, ndichingozviudza kuti munhu anodeserva respect yangu neforgiveness yangu it's my ex-husband. Mukunonetsana ndaitongozviudza kuti shamwari, ziva kuti ndichizouya pauri ndainge ndagara ndiine umwe munhu kudhara. So after that manje ndipo apo patakabva tachizorambana. Mukoma nacho ndakazogara ndiri single for a very long time. I started getting used to it, but ndainge ndava kupinda mumar-relationships ndichibuda kudzamara ndava kutanga kufunga manje my ex-husband. So munomu manje mune vanhu vakawanda vanoti vanozvigona izvozvo zvekuita ma-bring back lost lovers. Ndaingoti zvimwe kuda ndichadyirwa mari mukoma, ndokubva ndachizobetserwa noumwe muNigerian, but I am regretting. Zvakaita hazvo mukoma, but rudo rwekuti unenge wava kushandisira umwe munhu mishonga kuti ange achidzoka kwauri, it will never be the same. I tell you, it will never be the same. Love is supposed to be love. Love is not supposed to be that kind of love yekuti unenge ushandisira munhu mishonga, because unenge wava kungodanana hako wega. Munhu anenge ava kungoita sekunge chizombi and ma-problems haambofi akapera. Such is the case. That is what I am going through mukoma nashi right now. I am regretting. Apa muNigerian uyu ndakadzokera kwaari because ndakati iwewe kubva zvandakauya kwauri life yangu has never been the same. Now ndiri munhu wekuti ndinongorota hope dzinotyisa, ndichimhanyiswa nezvipoko, but zvese izvi zvakazongotanga kungoitika mushure mekunge ndauya kwauri. Tell me what is going on. Saka akabva anditi ndiri kufanira kuti ndinge ndichimupa mari. Ndikati mari? Saka iye mukoma ari kuti anoda mari inokwana iyo kuita 14 yekutanga kuvhura dare, sezvo tainge takapendera dare racho anzi kurivhura panoda 14. After tavhura dare anzi pari kuzodiwa zvekare imwe mari iyo inokwana kuita 34,000 mukoma. Saka mari yakawanda kudaro hakuna kana kwandinombokwanisa kuiwana. So ndichiuyawo panapa, it is also because ndiri kutsvakawo any kind of help. Kana muine vanhu vamunoziva vanokwanisa kundibetsera, because ndakaita wekudyisa mipfuwira uye zvekare nekumushandisira mishonga. Ndaiti ndiri kumaperiods ndaitora pedi randinenge ndapedzera kushandisa ndobva ndazoriomesa, ndobva ndazoripisa. Ndichiripisa kudaro mukoma ndakafukira ndichimudaidza kuti dzoka kwandiri murume wangu, dzoka kwandiri.
akabva adzoka, but I don't want him anymore, it is not working. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma azvo vedu we, hanzi chakakonzeresa kuti munge muchizorambana in the first place ndo chinozongokonzeresa kuti murambane zvekare. Do you agree with her? Hanzi I regret kuita bring back lost lover. Wakamboita uya here bring back lost lover, zvakaita here kana kuti zvakaramba, or was there a reason yekuti munhu ange achizobuda muupenyu hwako because you were not working? You can tell me in the comment section, or you can come to my inbox and you tell me your own side of the story. Rekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashi ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaendawo ndikanotora chikwambo ndichingozamawo kuti ndige ndichichengetedzawo business rangu. Saka chikwambo ichi ndakachitora mainge muri mugore ra2021 ndopandakaenda ndikanotora chikwambo. Kubva ipapo kusvika pari nhasi chikwambo ichi changa chichindishandira mune zvakanaka, pasitomborina kana maproblems zvachose, but now chava kuda ropa. Worst of all, chiri kuda ropa remwana wangu. Saka ndikushayawo kuziva kuti ndozvifambisa sei. Chinogara chichindinetsa chichiti ingawani ndakakushandira sezvatainge takawirirana. Apa sekuru vacho manje vakafa, vana vacho ndakaendako vakabva vati pari zvino toda tagadzira musha, then tobva tachizotanga kubata basa rainge richimbobatwa nababa vedu, in which for me it is too late. Ngoma mwana wangu anokwanisa kungofa anytime. I do not want my child to die. Apa vari kuramba kundibatsira, asi vakangonditi usazoita mistake yekuti uchibva pano unoenda unobvunzira somewhere else, because kana ukaenda ukanobvunzira somewhere else zvikazokunetsa pano haufaniri kuti unge uchizodzoka pano. So ndakavabvunza kuti ko mwana wangu, kana mwana wangu akafa, havana kana kumbopindura. Vakangoti takuudza kuti kana uchibva pano usazoenda kunobvunzira somewhere else. So mukoma nacho ndizvewo panapa ndodawo kubvunza kubva kune vanoitawo zvechivanhu kuti kana zvinhu zvakadai so ndinoita sei, pane kwandinokwanisawo kuenda here ndige ndichinobetserwa, kana kuri kunzi vanhu ava vanenge varamba kundibatsira ko iyo zinata inokwanisa kundibatsirawo here, because upenyu hwemwana wangu huri panjodzi. Because ivo ndakavabvunza kuti oraiti muri kuti muri kuda kuchenura musha kusvika rini, chindipaiwo time frame. Havana kuda kundipa time frame in which upenyu hwemwana wangu huri panjodzi. Chakakonzeresawo kuti ndinge ndichizoenda kunoromba mukoma inhau yekuti ndainge ndiine umwe wehukama wandainge ndabva mukunetsana naye, ndikazotofonerwawo mukoma neumwe wehukama chete. Mabusinesses enyuka ari kutonzi ari kufanira kutoti anga achitobroka kutosara musitomborina kana chamunenge muinacho. Mukoma ndakabva ndatanga kufamba ndichifambira nyaya dzacho ndichizonosangana nasekuru ava vekundibatsira, vakabva vati zvaunoona muzukuru, as long as uine business unofanira kutoti unge uchizotowanawo something chaunenge uchishandisa kuchengetedza midziyo yako, business rako, nekuzvichengetedza iwewe vanhu pavanenge vachikutumidzira mamhepo. So chinhu ichi mukoma nashi ndakabva ndazochitora ndikabva ndazonzi ndinge ndichizoenda kunochicherera kugaraji kwangu. Mukoma nashi ndo kwachinogara, ndikakuti ndo kumuzinda kwacho ikoko kugaraji ririko kuzimu. Pari zvino nemhuri yangu tava kurarama tiri kunoko kumheri kwemakungwa. Mukoma nashi ndine imba muSouth Africa kuno kwatiri, zvekare nekuZimbabwe, because mari ndakazoita hangu mari within a short period of time ndainge ndaita imwe mari inotyisa. So after ndatora chinhu ichi ndaita zvandakaita mukoma, ndakangofungidzira kuti zvangu zvaita ndisingazivi kuti kumberi uko paizoita maproblems. Sekuru vaya vakashayika mukoma, ndikatoendawo kumariro kwavo
because zvinhu zvainge zvichiri kufaya. After that mukoma chinhu ichi ndopachakazopanduka manje, chava kuti chinoda ropa. Zvino handiziviwo kuti ndoita sei. Pakadai Zinatha haikwanise kupindirawo here ikandibatsira, because pandakatora chinhu ichi handina kana kumbogara ndakaudzwa kuti chichazoda ropa kana kuita sei. Ndakangonzi unongoenda unochicherera kubhizinesi kwako, in which that was what I did. Please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Saka mukoma ava vari kuti I am honest, ndainge ndisingatozivi kuti zvinhu izvi zvandiri kutora mangwana zvichazondipandukira. Upenyu hwangu hwainge huri panjodzi, ndikanzi ndo chinhu chega chinokwanisa kuseva upenyu hwangu. Dai ndainge ndakaziva kuti chinhu ichi chinorarama neropa, ndairamba hangu, but handina kuudzwa chokwadi kuti chinhu ichi nekufamba kwenguva chinozoda ropa. Strange things indeed, they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi please ndibvunzireiwo kuti pakadai Zinatha inokwanisa kupindirawo here ikandibatsira. If you have any idea, you can come to my inbox and then you tell me the processes, or mucomment section zvekare. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana muchikwanisa mukoma, try also to click that link in the comment section movaminder kuchannel ikoko, then you can also get some prayers as well. It's time to try something new. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo mukoma. Handiziviwo kuti problem inauya kuti ndakamboshanda kumochwari here pandainge ndichiri kuZimbabwe, but mukoma Nashi ndinoona umwe mukadzi uyu anenge achingonditeverera kunyange ndiri kubasa mukoma. Ndinozotoita zvokutovhunduka. Bosi wangu anotondibvunza kuti ko iwe chii uri kuonei, because ndinokwanisa kuti paya pandinenge ndichitsvaira kana ndikangotarisa panze ndobva ndatoona kutoti panenge paine munhu anenge akamirapo panze, ari iye mukadzi uya anenge akapfeka dress rake rewhite remaless, anenge akangotarisana neni chete. Then ndinongoramba ndakangomutarisa ndotovarayirwa paya nezvaanenge achiita mukoma Nashi, because anenge achichera pasi but akanditarisa. Bosi vangu ndovana zotoita zvokutondibvunza kuti ko chii. Ndava kutoita sekunge nditori neproblem yepota ndichirivara. So handizivi kuti zvinokonzereswa here nekuti ndakamboshanda mumochwari mukoma. Kunewo here vakamboshanda mumochwari vanosangana nema-challenges ose awa andiri kusangana nawo. Kana variko mukoma, please help me even with one phone number yemunhu akamboshandawo mumochwari so that ndimubvunze, because I have other questions that I might want to ask that person, because apa ndangotaurawo mukoma ndichingorerutsa, ndine zvimwe zvakawanda zvandinosangana nazvo which is quite scary, and I only worked kumochwari for only short period of time. Ndokubva ndazosiya basa because I could not do it anymore. My spirit was like fighting against me, but yaingovawo nyaya yekuti nhamo ndiyo yainge yakandiwandira mukoma Nashi. So I need your help, uye zvekare ndodawo kuti vedare vandibetserewo ipapo. Is it just my imagination? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa wakamboshandawo mumochwari here? Kana kuri kunzi wakamboshandawo mumochwari, please do come to my inbox. Vanzvadzi vedu vanga vachiti if I get the time I will tell you zvimwe zvandainge ndichimbosangana nazvo ipapo pandakashanda kumochwari kwacho ikoko. Ndokubva ndazongosiya basa because ndainge ndava kusakwanisa, and my spirit was fighting against me. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa.
mukomana pandakauya kuSouth Africa, this was after ndabva mukusanganawo nemurume uyo wandakasangana naye online. Ndikabva ndamuudza kuti nyaya iripo panapa, inini ndine nhumbu. Akabva ati ndokuda nenhumbu yako. Ndikati are you serious? Akabva anditi because nhumbu yacho mukoma, it was still very small. I was only 2 months pregnant. Ndikati inini hangu ndakamitiswa nemurume wemunhu, zvekuzobvisa nhumbu iyi handidi because chivi pamberi paMwari. Akava ati uya ndinotokuda, wakanaka zvisingaite, just promise me kuti kana mwana uyu azokura, in which mwana akura manje, munhu ava kuda mwana, but I don't love him to that extent yekuti ndinokwanisa kumuzvarira mwana. So mukoma, I've been thinking of ways just to hurt him so that he can just say kuti iwewe shamwari inini hangu handichakudi. I'm looking for ways. I know kuti out there kune vamwewo vakatombozviita. If you call me evil, but I know kuti ndichabatsirwa mucomment section, kunyange iwe ukasada kundibatsira. So to those that want to offer me assistance, please tell me, just tell me kuti ndezvipi zvandingaita zvekuti iye anongosvikawo pakungoti handichakudi, then ndobva ndaenda. Handisi kuda kuti anga achizviziva kuti handisi kuda kumuzvarira mwana chibereko. Ndakaita kusunga chibereko kuti haana kana plani mukomanashe, kunyange akandishandura zvinenge, kunyange akandirarira, akandiswerera, I will never fall pregnant for him. Ndozvitoripo. Iyewo akangomanikidzira, haana kuda kunzwawo saidi rangu, akangonditi huya. Pane pandairamba here kuuya kuSouth Africa apa ndabva mukumitisiwa nemurume wemunhu. He gave me an option in which I did not fall in love with him at that time. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mind you, ndinototaura nababa vemwana wangu in secret. Zvakangoma hazvo veduwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi nditori nemafoni maviri. Imwe foni ndinongoishandisa kana ari kubasa, ndinototaura nababa vemwana vangu. Aiwa, mutende vahanzvadzi. Murume akakumitisai, akakurambai, ndiye wamunotokoshesa kudarika munhu akakubatsirai pamaiti zvinhu zvazvakaoma, akakuunzai kuSouth Africa kutenga mapreparation, nawo mwana akura, mava kutanga manje kutaura neuyo akakumitisai. Mawani, ngatitaurei navo mucomment section.